zvese zvese ipapo ndopambana Bazooka. Alright. Song yaBazooka yanzi ndozvida. Ndopakatanga manje kutotanga kuti vanhu vakutoona kuti Soldier Love ndamurekoda 3 masong. Alright. Anafundi kubuka. Rest in peace kuna mudara. Yes. Ndikubuka guka Team No Sleep. Alright. Andimbofa ndofane nguva yaMwari. Ndikatoriwo 3 mangoma nditori mufana zvokuti ndochinja ndotokwanisa kutanga kutaura kozi ndakatozozviona kuti advantage yangu ende itori laki kunge uchitomboshanda namakuru vanhu haigona kunyora but kuimba kwainetse but ndaifunga kuti pamwe nenyaya yekuzoramba uri mudhiri uchazoguna zvosvikira ndazoona kuti hazvisiri izvo but kunyora song I'm a good songwriter. I was if it azongochuzwa ta producer though ndaifa rangu artist ndozvandaida but zvakazoenda pamwe but both futi music industry kuzoita futi nyaya dzekuti even maartist acho mamwe acho anogona kutotanga nevanhu like maartist ekugeto kunyanya maproducer ekugeto tisitonoitira vanhu vekuti tisinobvisa vanhu mapamba like tisitopa artist uchiudza kuti iwe zita rako hariite mira pamike so ita so kunyange hedu tinenge tisina quality inge chikombewa nevanhu vanonzi vanoita zvinhu muZimbabwe but tine zvatinoita zvakanyanyisisa kubuild artist paanozobva achizonzi asainwana naUskid kana naLevels akauya akawana akaimba song yekuti Levels akabvuma but ndara tine 7,000 masong atakagadzira kuti azosvika pakuti one song iye akasvika kuzoita futi nyaya dzekuti even maartist acho mamwe acho anogona kutotanga nevanhu like maartist ekugeto kunyanya maproducer ekugeto tisitonoitira vanhu vekuti tisinobvisa vanhu mapamba like tisitopa artist uchiudza kuti iwe zita rako hariite mira pamike so ita so kunyange hedu tinenge tisina quality inge chikombewa nevanhu vanonzi vanoita zvinhu muZimbabwe but tine zvatinoita zvakanyanyisisa kubuild artist paanozobva achizonzi asainwana naUskid kana naLevels akauya akawana akaimba song yekuti Levels akabvuma but ndara tine 7,000 masong atakagadzira kuti azosvika pakuti one song iye akasvika patararama mudara netimu rere zvokutoti zvizhinji zvatobva kubva kumalongendo. I like that Hello everyone and welcome to another episode of Plug Me, the podcast where we uplift, empower young people to chase their dreams. Tungotaura kungoti pachinhu ichi guys, tungoramba tichikuenda kumberi, turikuramba tichifamba tichitsvagurudza kuti ndiani nani wangade kufamba nesu, ndiani nani wangade kutibatsira pahonde yatinayo yemayouth. Honde yatinayo yemayouth guys, ihonde yekuti isusu tikutaura kuti munetsikana nezvakawanda zvichiitika nemayouth, mostly vamwe vari kumadrugs, mostly vamwe akaenda kumadrugs achakwanisa kuita talent ranaro, akaenda kumadrugs achakwanisa kuita zvechikoro. So tiri kutora maartist akasiyana siyana, mabuilders, maactors, munhu wese ane chekuita chekuti mudiki adzidze, ndo watiri kutora tichisangana nawo. So today I have a special guest, Chibaba Baba. Anini Chibaba Baba kwandiri? Ameno pamwe kwenyu muchazochinzwa kana mazoona chakutaura. The guy called Rasnigga. Chibaba Baba makadinda. Maita sei hapana pawangu Zimbabwe kwa maita mndara pachedu plug me kutrada ngoti plug vamwe venyu mwechidiki urudiki kutrada kuti kuplaga vamwe nyu chidiki but ndikutofara kuti iweweka uri mudhiri ende uri mu pipeline yekuti uri kutotrada kubatsira vamwe chidiki. That's why ndakudedza muningana kuti chimbouya timbotandare kuno kuti tingoita sei tichionesana kuti chini chiende zvipi nezvipi maiziya. Aiwa ini ndoitwa Mukomaroni, vanondiziya munondiziya. Rasnigga, tingade kuziva kuti iye wacho anonzi Rasnigga ndiani, zvakatanga sei kunzi azonzi Rasnigga? Okay, Rasnigga or Nigga, zita rangu chaicho rinonzi Dennis Tapio Marunga. Saka ndiri munhu achifarira music from a tender age, bvira
dhara zvokuti taitowa maapplication band chichi music ndaitoida zvokuti pa10 ndaitonzi mukomana wejoy pesa zvokuti music ndaida zvokuti nanhasi munhu wangu anoramba zvitotaura kuti regai sizosvika pazvasvika. So takangozongoita kuitawo zvekuimba, takatanga kungoimbawo mazuva akatanga kungoitawo zvemangoma zvitange zvakupindawo mugeto chichi chitongodaro taiimba but tasiri taigona kunyora but kuimba kwainetse but ndaifunga kuti pamwe nenyaya yekuzoramba uri mudhiri uchazogona kusvikira ndazoona kuti hazvisiri izvo but kunyora song I'm a good songwriter I was even. Saka ndakazongonhongawo chimwe chilaptop changa chiri mudheni panangonawo chine Fruit Loops changopedza 11 but tangotongodai nekudai ndazongonobatsirwawo naBig J pese kumaraini kwedu producer vaiva producer wangu Big J. Then moves takazontorawo from pamberi pambasiro Big J ndikazongoramba ndakuchiziva kuti masini anofambiswa so neshungu ndo dzinofanira kunge dziri pekutanga. Passion yes. Talent ndonazotera but passion ndo dzakanyanya kukosha chinotanga ishungu because kune vamwe akatowina kunyangwe asingagone but passion yakatomeka sense apo kuzosvika tatozongobatanidza ngoma dzakazotongotsva azongochuzwa taproducer though ndaifara nguva artist ndo zvandaida but zvakazoenda pamwe but both futi music industry imo. Saka tinonge ndiri paGreenville 1 pamashops so pane studio Calvi Records ana King Alfred ndo vakoma vedu ndo vanondisapota ndozvibaba ndo kuti inini saka zitonge tichirekoda tiri papo tongorowa ndofunga generation nemangoma irurwa izvozvizvi ndokuti isusu takangotanga tisu vamwe taitonge tatotipindei but vazhinji vanofanira kuti tahora tosivana from back then ndosaka takaramba tizotange topindana tichinofamba tese. So ndingakudzosera kumashure chibaba pandingatoti wakatanga kuita music production patinoti ndo pakanatsa kuti apa zvachitanga manje waproducer right. I think it was 2018 ndopandakaita ridhimu rimwe rangu marainzi zvese ipapo ndopapana Bazooka song yaBazooka yanzi ndozvida ndopakatanga manje kutotanga kutoti vanhu vakutoona kuti mahiti atodira mahiti ako tomboti izvo mama ndiro tingangoti mangani mamwe acho ndozotombokanganwa. Pane mamwe ngoma zvokuti semunhu unongoti zomboita bhizi unotozokanganwa kuti ndakaita song but ndiri munhu kuti ndakatorovera 3 Soldier Love ndamurekoda 3 masong ndikubuka ndikubuka Team No Sleep handimbofa ndofane nguva yaMwari ndikatorowo 3 mangoma nditori mufana zvokuti ndochinja ndotokwanisa kutanga kutaura because ndakatozozviona kuti advantage yangu ende itori laki kunge uchitomboshanda namakuru vanhu saka iwe kutaura chokwadi chako iwe hauna kumbopera waenda kuchikoro chekuti ndakangopedza 11 bana tongoita 1 nditori kubva vanhu vandangozosira pakati nienze mangoma ngazimbomira izvo vatanga kutongorowa mangoma mangoma taimata ndakazokuti kwaindingantsvaga Sunshine Studio ndine computer saka ana Muchembere ana Mudhara wepadhuze newe hama dzako hadzina kunge dzakanetsekana nazviri akubuka chikoro kauyo hachadi chikoro akuita zvemagitari. I know most of the parents havazvinzwisise vanozozvinzwisisa kana munhu asimukira vanozvinzwisisa kana kufamba nemotikari vanozvinzwisisa kana vakuyeukwa nenyika saka unoona pekutanga sezvanambotaura kuti ndaida music ndichiri mufana chichichi Chembere wangu monzi yangu yaimbo but there's a time yekuti ndakumwa form 4 waisa form 6 pane pamwe pekuti ngoti pepe ungodai uchingonzwika uchiimba zvokuti wakatanga chisabota but pane pamwe waizotaura kuti apa pasisina paisa zvatozvemangoma like nyanya panana form 6
Sana azotoona kuti panapa ndichazotobhaisa ndakatozombomira waiza rega ndimbongopedza fazi shuwa ende ndakatozoona kuti zvakatopedza chitongopedza fazi pane pambainzi chikoro chichichi but inini munzi wangu aingosimbisa mangoma awo anambobvira wazo waiza zvokuti zvinhu zvizhinji ndovaitonditengera muchemberi chakati chashota chichi vaitongondi vanambobvira vambo but there's a time manje yekuti akandipa nguva handiti yekuti ndiite zvinhu pakazoita time ngaya yekuti mangoma inyaya especially from Africa kana kuti zvinhu zvomuAfrica waiza nguva yekuzota mari yacho naina chiba pakata nguva zvokuti pese apa unenge uchitongoti muchemberi achiti airtime ndiunokumbira muchemberi mari airtime apo iwe uri kuswera wakazvivharira kusei sasa azopesa zvakuzoti komana kainini ndaneta inoiza siyana nazvo wakuri kuenda vamwe chimuchembera wangu waiza tomboti hausuda nesingere apo yotopasingati pekutotowa kufungira kuti mangoma akuita hausuda chakati ere ndasangana nemunhu ane lingire chakati zvokuti munhu wakutoona but mangoma kurova but hatisi kumuona kwazi kuzonyatsoenda iza asi zvakazopane yakaramba iri minamoto yekuti hei ndoita sei even pane nguva yekutoti unotombofila kutoti fanike inini totombochemawo pakati peusiku tomboti inini kusvika musi wakati zvikasabuda paendamo sati nezvakawanda zvimwe zvandaitomboita ndozogumira pakati sha waiza ndakatombovhura tumashopu tuhembe chichi utombotangawamisa mangoma futi but ozoona futi mangoma unomada ona futi haasi kubhadhara saka zvinhu zvokuti zvimwe zvacho waizosanganisa wozonyora one side but kupedzisira paucho waizongona kuti aini ndiri munhu wemangoma kozi mangoma ndokwaizongoramba kwakamira waiza but takazongobhalanzisa zvokuti zvakazomeka senso zvokuti machemberi anenge akutofara akumekawo senso waiza saka utaura kuti mama kumbotinda muchemberi thank you mama ndinofunga pese panoitwa Mother's Day amai vavo vari kuitwa something vashoma unochemberi everything chemberi mnasi makase chemberi nasi madi chicha shota ndakambozviita zvekutanga zvekuimba zvekuti I know kuti my mom is the one akandisupport tachimbodaizo but mudhara manje aitoti aibaita zvechikoro kozi unoza vamwe vabereki vazhinji vanofungidzira kuti kwete kuti kufungidzira isachi vanotoda kutoti mwana wavo aite chikoro especially kuAfrica ita chikoro uzodaiso saka zvinhu zvinonetsa but now nekwatiri nekusangana nemanarasinika nemamwe takutoona kuti music yeyo yakuita sei yakutomita sense zvamamhanja ndika so rasinika mastruggles akambowana like izvezvi zvokuti uri kuda kutrya kuti uda kubhaja unanganisa zvinhu uri kuimba uri kuda kuti utenge bhutsu because I know kuti mazuva ekutanga uchitanga kuita studio waiuya nemari wachiti toda kurekodha papasina soko iwewe waizibhalansisa sei like ndichitora struggle yese rega ndingoibata yese mangu saka unoona zvinoita like tikati mastruggle ekutanga ndichiona kuti ndo izhinji inowanzowanika nemaproject equipment mda kuzoti studio izonzi yakamira zvaunofungira kuti studio yakamira ma1 oiza dzisi mari diki dzinodiwa zvinhu zvinodhura oiza kuziyo kuonaona muchemberi na family munhu anokwanisa kukuteura kuti arikuda kupa $500 yekutenga maspika chete studio imari yakakukwandisa mudare yekutoti unonyepa oiza zvadaro mike uda kuti sound card uda kuti ubva kuti uda pekuitira kuzvizhinji kunogona unonga ari maroja uda kutotsvaga pekuti uroje padheni pacho pari kutotaura kunzi pana patidi izvozvo chichi oiza but zvinhu zvokuti kuti takatombo kompyuta ifa mudara unza ifa ane project nevanhu kakawanda kana kutongoti tumakompyuta tatidiki kazvimwe zvezvo kungotowanzi facebook apato ngoti chingonipa bhutsi yandokubika mukompyuta kandinako upiwa unoona kudai ungoti 2 minutes magetsi enda uchidzoka una kompyuta ichatomuki apo ukaisa maproject evanhu wongu uri kutanga but zvakawanda zvoti vamwe vanhu wese akapera ngwei ndosotanga toona vamwe vanhu nyowani achipinda chiti zvinenge zvichi haisi nyaya diki tu wekuvhunza mudara kuti unonovhunza kuti mukoma apa panoitwa so haisi nyaya diki inini hangu inini ndototenda kunyanya mobster ana big j ndo vanhu vanga vari padhuze ana king alfred but
pane pambe kutoti chinhu chaurikuda kuita maybe producer uyu handiyo type yezvinhu zvauda kuita asi ndo ari padhuze ndotozotenda indaneti mudara asitandire mafanzi eindaneti ndo yakatotidzidzisa zvakawanda uchingomhanyira indaneti uchidai uchitoita zvinhu zvako true pageto yacho kuti vanhu vatotanga kutozokubhilivha kuti iwe ndio munhu kutoita zvinhu struggle hombe mudara vanhu vese vazotanga kuti chine chinhu changu chandasiya apa nechinja kunyanya vanhu kumareas rako vanononoka zvokutonzwisisa zvokuti unoona kuti vanhu vazhinji ndine problem izvozvi zvekuti vanhu vemuraini kana kuti vanhu areas vanotokuona vakumhoresa vakuite sei uchienda handiti but vanozokuti vakuona manje kana kuti pandoitira nhuona pakamira maartist ese avari kuona patv vanomhanya ka zvokuti asi inini munhu wavo ari kuunza zvinhu zvavanhu vari kuona mutv havana basa neni mudhara vanongo vachitowaisa zvinhu zvokuti futi zvinobva kuti but boys vanhu vari kundarirei waiza ndichazosai ndirini panichazotanga kuti vanhu vachatanga kundibhilivha vachindoona vachinditi waiza kwozoita futi nyaya dzekuti even maartist acho mamwe acho anonototanga nevanhu mudhara like maartist ekugeto kunyanya maproducer ekugeto ndisi tonoitira vanhu vekuti ndisi tinobvisa vanhu mapamba mudhara like ndisi topa artist uchidzidzisa waiza uchiudza kuti iwe zita rako hariite mira pamike so ita so kunyange hedu tinenge tisina quality inenge ichikombewa nevanhu vanonzi vanoita zvinhu muzimbabwe but tine zvatinoita zvakanyanyisisa kubuild artist paanozobva achizonzi asainwa nanauskid kana nalevels akauya akahwana akaimba song yekuti levels akabvuma but mudhara tine 7000 masong atakagadzira kuti azosvika pakuti one song iye akasvika but maartist akuzoona kudzoka back kuzoti mufeso wangu wongu haugone but ndaona kusanganisa naningi wandakaona anogona ubenefite something mafoni adairwe iye wamuyambudza asvika ikoko kwacho kuti adzoke kwauri iwewe anozotanga kutokutiza choti ningi ana quality ndakatusumudza pane zvimwe zvokuti honga ine kune vanhu handiti ngense kuna Cristiano kuna Ronaldo aiza yes ndo vanhu vari kutaura zvokuti ndo vanhu vari kurova zvinhu handiti but havaiti vari vega mudara aiza unodivana naXavi unodivana naIniesta unodaiva Puyol Gedi aiza Casillas kugedhi vari kudiva vanhu vanozomeka kuti zvinhu zviende kumberi ndokunhu hangu ndisiri hitmaker zvokudaro but there's something chandotocontributa maartist zvokuti kuti pamwe stage set yacho ndine 2-3 zvinotoita kuti maminutes afambe uzosvika promoter ataure kuti akubuditsa 1000 abuditsa 10000 paartist abuditsa 17000 waiza but saka kuzoti uzotanga upulo artist chizoti artist uyu akazombuditsa nhingi vazhinji maartist maproducer mudhara anongoramba akadaro tozopesa kunzoti anga ariko akazongozvivhara angadai but ndiye anga ane maartist aya neaya waiza kune vamwe vangobatirawo maartist kudenga musoro kwasikatozizive zvese zvekuti kune vanhu waiza but hatozivi kutoti pakashandwa mudhara kutoti artist wacho iwa kutotemba naye takatitori naye asina sendi mudhara nyaya dzemari dzekuti paartist mudhara utanga kutaura ndobhadhara ndoita $20 kurekodha. I think Rasniga, what you're saying is kuti those people wakawanda watakatobatsira kuti tiende kupi tiende kumberi tamubatsira munhu iyoyo haachatokwanisa kukumhoresa because iwa kuona kunge pamwe usisina zvawambotaura pamina anzi tiri kutobvisa mapamba kubvisa mapamba evanhu iko nezi ane level rimwe rere haachada but I still zviriko chibaba I still remember auzowe hako kuzoda kuzokecha kana kuti sepati unoti mwari ndo anozongoita zvinhu zvavo saka semaproducers unorarama sei especially in terms of mari mastudios menyu munoita sei zvinoita kuti urambe uchikontinua urambe une shungu yekuti ndaramba ndichiita zvemusic ndaramba ndichiproducera vanhu chii ona zvinozotobuda ndezvekutoti like anachitaura kuti artist ose kuti artist akazoputika akazonge achikutora muzvinhu achita sei vanhu vachizoita vachiona kuti producer uyu anenge ari kuita zvinhu ndo the more inotanga kuuya kuti mageto youth otanga kuti mukoma uzviziva kuti munoda mari yakadai but oneka ndine yakati mukoma please saka wakutonhonga-nhongawo
Oza autotansa utodai kudaiwo plus pampacho watone confidence kuti unotaura kuti ayamudhara mari nyisho maimbomira watone confidence kuti panotaurwa zvemari zveshowa munhu akwanisa kutobuditsawo mari wautotanga kutoti madeals mandinga anaenda kutaurwa ada kugadzirirawo maridhimu mapromotions machichi tikuda kuitirwa chaka saka madhiri azoti achingozovhurikawo kumberi but panoda kutanga pashandwa zvapo hapana chinhu chisina history azo dai mimi makangoona mari pasi pepilo yakazara unoinonga auitori because hausipoziva kuti yabva kupi. You see, so what we need is a market youth inoda history unofanira kunge uchizitaura handilai papa kutaura zvakazotanga zvakadai so zvakazotanga zvakadai so zvinhu zviri zvakakosha because nevadiki wedu mayuthi edu ari kuteerera ari kunzira zvasinika zvakazodai zvasinika akaenda A level vanhu vanofonzera pamwe munhu kana achiita zvemusic anambobvira aenda kunoita A level haana kumbori pfungwa dzakadzinzwisa aiwa inyaya kuti wakachuza iwewe kuti ndiite zvemusic saka ndo zvinenge zvingoripo aiwa uona kuti chimwe masvoko ari kutaura iwayo vari kutomateerera ende vanoita sei vari kutonzwa iwe as a producer unozikanwa nekuproducer sentence right inini eze kutotira sneakers zvine zvazvino ife zinotokuudza something okay nditori munhu akatonyanya hangu kuti ndainyanoda hipo ndomuzic ndaitonyanoda but usi kuti Zimbabwe wese maketisi ndeemangoma vakawanda vachikwatopa uri ndingoti kwandiropa ini so there's a time kuti unongozonyanyobata kudhanzo but sometimes unoida kutry kutoda kufuse uchitongopindawo muhip-hop chichiweza but panoto ukatombonzwa some of masongs anga ndakaita hip-hop unotadza kutoziva kuti ndini weza saka utaura kuti iwewe wakamboproducer here music yehip-hop wakatoimba ndotoiproducer even nanhasi kuimba zvakazongoreva wakazongoda kuti mira zokorodza totokuudza tabvazvizi okay fine ndiri papo zvangu ndanga ndichida kuziva kuti like you alright fine which music are you dealing with right now yese kuzi izvozvo kuona kuti izvozvo kwakutone imwe generi yembira itori kutouya zvoroti yakatowanda vanhu vanotoshanda nawo imbira todaro inenge yakaita kunge katrade katrade tongotisa trade isi kuzoitora kuti aiona kabhesa tikazoramba tiri trade takuisa trade ngoma itazodziisa exactly tofuse toisa magitari toisawo kana kamwe tumasensende kuti munhu wofutana nemubenzi anokwanisa futi kuzonakirwa kana munhu ari kuborodheo futi isazoramba yakazonyanyoita backward staining but nyaya izhinji inenge iri pakuti mbira idzodzo oroti tradiyo alright fine so wakanyanya kupusha wainyanya kudaitongoti danso hip-hop toisa danso pamberi danso I think ndoiri kumboita ndoine vanhu vacho vakawanda ndoatenga kuteererwa so pavaimbi maartists like edancehall ungatitaurira kuti inini ndakashandana ningi vangani maartists awakashanda nawo kwezindancehall because nenyaya dzemaridhimu dzedzi dzinomboitika kusimdadzo akashanda nemaartists akawanda kuzi handina kuza ndine almost 3 matracks andakaita Suja Love ndakarekota Killer T ndakarekota Kina ndakarekota Lipsy like ndikadzise ipapo sorry maybe ndokona maartists ezindancehall no kwete ese prominent leo unoti andozikanodza uyu ndowatoda bose ndakakuti taura wese zvatipedza tokoti movement malongende ndo ari kupisa tirasinika nokuti malongende malongende timu rangu handina chekuti ndikatotanga kutaura nezvavo ndosvika kusira mangwana ndichitenda uro ndichita sei timu rangu zvikutoda ndini already iwo ndini vari kudzoka kuna rasinika kuti awangu tararama mudara netimu rere zvokutoti zvizhinji zvatobva kubva kumalongende I like that couple because vanhu havanzwisise vanhu havafanira kutovanzwisisa as a youth some common youth I understand that situation and zvikutonakidza zvinogona zvakambotanga zvitenge zvikutobowa but zvita sei
that they're doing already fine. vanhu vaukaona ukanyatsowatedza unogona kudzidza zvimwe zvinhu zvinogona kutochinja upenyu Zvinokubatsira hwako. mukurarama, Yes. yeah. Spraga madede wacho Madede, yes, sir. izvozvi I think 3-4 days dzapfuura ndine almost 3-4 masong amadede andakatoita Alright. ana lipo Label, Yes, yeah. garirana ruse naulengende ndine track nawo Mr Nyams website trick nawo ana Mickey Black tiri maproducer kwete kunhongerera tobata unoza muningira uri kutaura zvekutondishamisa because handina kunge ndaziva kuti ushanda nemapito zvamamanje Malot Family ndo vanhu vacho toti iye mbana wangu Junior Spraga ari kupusha zvinhu zvamamanje wese maartist wataura apa handauzifungira kuti wewe wakashanda nawo kana kuti unoshanda nawo. izvozvi nditori neimwe artist iri kubuda manje ipap anonzi Abuja Skype. Anonzi Abuja Skype. Alright, anobva nekupi muchambo mumirire chiri papa kusvika papa muna September August September ada kutraya kusendera kuDecember chamutamba muChristmas chanakidzwa chamutamba munhu aiza ama 1 andongokudza Skype site. Alright, fine producer. As a producer, what else you do like besides music? Mama ine problem yoda unzi ndakangwara wese zvokuda kuti ndonzi zvokuda unzi ndoonera inini nditori businessman mundaraunda ndiri zvekutoti totanga kutaura totogona kutosiya mangoma tanga taura futi madhiri do farming ndara totora hembe mundara tiri mashopi ehembe madhiridhiri kuseri tinotomboti music ikatadza kusa mari kuseri kuti toziva kuti nikwa iri kubva nako makona kono anzi munhu you need side hustle ndo aisatoenda kubasa inini kwandoenda but ndinotoita rimwe dhiri nokwanisa kuti sei ndinoike sei ndizorarami saka mashops ako kurova mahembe chichichichi handiti I think patinozoita kunge tamunopeta paipai tichazoda namba dzako tichazoda chii kuitira kuti wanoda fashion vachisapotawo mugeto YouTube yedu waiziya. Saka zvinhu zviri kunakidza mwangu kuti yaye producer une chimwe chinhu chikuti chakuita sei chauri kuita zvekuti kuti hauna kugarira pfungwa hauna kugarira like mahombo ndizvozvo. So zvamamanje ndamaloti do you have something pane anything chichirura kunzi pane kozi malongeni ine album rarufanira kubudisa pane ako matracks awakaita kuti kustudio. Alright, tichitoita futi wasatadza topera asati apera tozongoselecta chichi but unongoziva kuti vanhu vanonzi baba vane ngoma hope tinonge chingopeka tozongo but ipapapa pane pamarufanira kuitika. Zvii zvinhu zvekutomboti iwe mudhara dai makanoti mwari hanako dai ungosikuita soproducer iwewe music chii chimwe chaigona ngoti ichi ndo chandaigona ngorarama nacho mukurarama ndo zvandaigona ngoita besides music beside production tingati chikwe hatimadziri kuchikoro twacho taingoshiingirira zvokuti taigona kutozongoitawo futi ichi mari nechikoro chacho taitoshingirirawo zvedu tichitombo taitinetsei but taisazonyanyotinetsa still but timadhiridhiri twacho totopatangonzonzi eiza kungosvikwe kakungotane 5-6-7 maolevels ako akaita sei aunenge wakaita tiri ipapo like unozvilinka sei social life yako mostly unenge uri kustudio pamwe uda kumboti ana mama nana didi amene pamwe andisana kubvunza kuti kwakarorwa here kuna mai nini vachichi unozvibatanidza sei zvinhu izvozvo because I know kuti zvinhu zvakaoma saka chipiga angu maloti naulingere bozi wese vari muindustry saka vanonzwisisana vanounderstandana ko iwewe
kona ndi Uzvi- inini ainini angu asandarora zvitori kusecha ukazonyanyoita secha unozosangana nemakudo pane mamwe but zvimwe zvinhu zvinofana kungosanganirwa nazvo usina kunyanyozvitsvaga tuma ndoti usazonyanyosangana nemadisappointment Bozi producer unosangana nezvakawanda unosangana nevanhu vakawanda vanoyawanda ndina mari ndezo chichichi saka va2018 zvamazuva ano zvava zvongotanga wapira mwari because pari kuchema saka munotoziva zvokumari saka tikuti ndiri munhu unoona kuti inini ndogara ndega ndiri but nguva dzakawanda ndiri mustudio ndazokutoti vanhu vazhinji vanotondibvunza kuti vanotofunga kuti pamwe kana musikana utori nana chipo utondione kazhinji nyaya dzepanze dzinotozongonditsvaga mukati nesingatozive kuti kunze kutoitike chini mangu izvozvo zvinozondiita kanguva distance like kana ipi nemachembere chichizokutoti unotopedza time usina kusangana nemamoms nechirungu chitaura pafoni kuti social life yangu kana kuti life yangu izhinji iri mustudio handisi kuda kunyepa ine ndakazvivharira zvoti ndounotorara mustudio nomuka ndirimo handingochiona kuti hapana chekuendera futi kana kumba kana tasei zoti nguva zhinji netori mukatoiza ndichingokuzi handidi futi kuti ndikaona idea ndotanga kuti ndobva ndodangoita idea yangu yandazvanafunga ndobva natodai ndidi futi kuti matest unungu nozoti hatakazoitika kushaya chichi Dita uda turambe ndizvozvo kuzenozvinonga kutsogona umwe vanhu vanenge vachimika senzi kuti azokutsa takauya anonotadza kuzowana nguva futi yekudzoka saka aneni ngori pano zhinji tine mamwe mayuthi ari mamwe ari kuda mamwe anoimba but I think challenge inenge chitozoitika challenge yekuti mari mimi munosangana nemayuthi akafanana zvaunongoziva sei nawo zvaunongoziva kuti pazimbabwe semuyuthi zvinhu zvakaoma like izvino muzimbabwe zvedu tisingatonyepa kuti magedetsi ari akaipa yes but unoti inini kazhinji kana ndichitotaura ndakatozongozochinjawo mamani but matisi mukoma muda sei ndakurekuda munoita mari ndaiwanzoti une mari kuti ndimuudze mari zvimwedzi mari dzekuti sometimes zvitoona kana foni kana kunzwa ivoice remunhu unotoziva kuti kuti umuti ndinoita 100 something kuzi pamwe pacho haisi nyaya futi yekuti tikuda mari but pamwe pacho tichazotosiya vanhu vachatipa mari dzakawanda kumberi nokuti tiringoda ka10 kana 30 ka50 kanhasi saka pamwe pacho unozongoti mumwe wangu uye ndoziva kuti unounhu usina mari but haufanira kuzopfuurawo mari iri less than iyi but kazhinji totonga totofanira kungomeka zvokuti ini chazhinji kanowanzotoita ndekuti munhu akauya pastudio totomunza kuti hapana pauchadzokera usina kuimba kana watouya even yaunayo kana ndiwa kuti ngoma manje nandaya neyakati hapana panchati aivadzokera chakutorova basa chitoenda ipapo tichitoenda ende zvinhu zvacho hatitokwanisa natotaura zvinozongozviita zvega mudara kuti utongototi mari unozongosangana nayo tichitaura kuti like tiri ipapo kune mayuth reizvizvizvi aunawo wauri kusapota wauri kutenga wakasaina vanokwanisa kungorekodha mustudio mako free unawo ndinana unofesa wanga unonzi Sleman Bopoto ndina 50 ndina Dutch izvo zvinandishanda futi neivhin nanambida nanaiva namaloti zvangu handina kuzovasaina necho but wapfanhawo andataura mwacho ndowanhu andotofamba navo zvototi ndowapfanha wangu zvoto ana pflex pachigeto chikomana Tino vamwe uchazoita kunge ndakuDubai but inyaya yekuti time uzozvifunga ndabva panapa ndadhibha ningi panesingarevo kuti ndakudhibha saka mudara mimi music yachinja chinga kubvira pamakatanga 2026 chii chavati apa handaita zvezve angu zvaita kana kuti zvinogona kunge zvisazvanasa kuita but zviri kuramba zvinenge zvanehopo
industry. Mari yakubatika mna zvanga ishoma but nekwatakabva mudara mari hatidi kunyepa weza zvine zvaanenge achenji mudara zvokutoti pamwe pacho vane kutaura kuti utofonerwa nemunhu achitongokuudza kuti ndoda kukupa mari hachazi nyaya dzekutoti unototi munhu ese ari kutoya pastudio ane something chaatoda zvokutoti basa rinozongokuteera zvokutoti machembere 11 anefaro waiza zvokuratidza kuti waiza utosevha utone masavings ekuti utoziva kuti kusvika musoro kadai nekudai danhonga chakati waiza kunzwa dhira kati udaiwo ndikasini ndatosimudzwa kadadai nedai tumari twakuwanika its hard saproducer kuti utonzi vazhinji vanozowana nenyaya yetumadhiri uzonzi azvo saino azoita ambasada azoita sei chichi asaproducer uzonyatsorova uzotonzi ava akaimba chichizvinadana levels amawani aiza kuzi dhiri rinopiwa artist pastage ndio panonzi mashows paipa artist ndiye anobhadhara kuno kuzimbabwe hatizorina madhiri ekuti tozosainirana naartist kuti pacha pefuma song yangu iyo uchange uchibuditsa mari yakati iwo ndichatora percentage hazviko waiza but pamwe pacho madhiri ekutoti producer unonzi toda kugadzirwa rhythm ndini chakati kugadzirwa rhythm ndine kambani yanga yakadai waiza toziva kuti hapana munhu pachakutsvagira pasina dhiri paunotaurawo mari zirefu dzinotosevhika hatingazotaure pakamera but hatine zvombe zvine zvitoitwawo wese kuseri une maproducers kana kuti maartist wakaita kuti wakainspire iwewe ndewapi? ini ndanyanyoteerera American music wese saka ini ndaiwa nainspire nametro booming zvokupfuurira wese mazuva ano unototadza kuzviteera nekushaya time wese zvokuti zvizhinji unenge watogadzira but metro booming ana namastard wese ndo vanhu vandanyanyoteerera zvokuti ndichidai ana Kanye West waweza zvitotoererawo madocumentary avo chichichi saka ndaida kutry kuda kugadzirawo zvangu zviri different weza ndo hangu izvozvi ndiri kugona kutongoti even maloko maproducer anotonge achitongoinspirewa kuti akagadzirawo chakadoko achiteererawo unogona kuti toshunga kuti akaisa kaelement kakaipapo utoyawo nekuseri wese zvimwe zvinhu zvinongona kuzoitika but kazhinji ndanyanyoteerera zvangu tomboti imomo mumacho muzimbabwe munyika medu right api maproducer chibaba ichi ndo chakaita kuti inini ndinakidzwa artist uyu ndiye akaita kuti inini ndifarire zvemusic visi kune vanhu vanenge ana real beats wese neplazi vangu une antidinayo wese munhu wekutoti even kana achimixa song ise engineer more wese ndototanga nateerera production yake ndototanga kutoda kuteedzera production yareal beats natiji tamuka ndo sound randainyanongonakirwa naro wese kana nchitaurawo zvokuti vanhu vanenge chiteerera ndo vanhu vanonyanyawo wese unonyanya kuisa padhuze wacho ivavo wakaita kuti ukwanise kusvika pauri nhasi exactly wese nanatala mamanigazi edu zvekutoti futi unototeerera production yemufesi wako wese unenge une zvaunotobatsirikana muzvinhu so wese handine shungu dzekutoti nhasi handine zuro ndine shungu dzekuti iwewe natala tine nyaya dzedu dzatichafanira kutoita natala dzatakatotaura nyaya dzemaartist dzatofanira kuzotowana futi platform yakaita senetimbo ichitaura nyaya angotiwo ndakafidzika tichazongoita tuone nguva achakutsvagayo iwo uri free iari free then moita sei kumboya muchitaura zvama manje rasniga tala makabata mazvo makabata hulunge ndefamily ndo wanza kumona ari koko futi zvodaro ari kumbara ndi ndo kwatala ndimuona saka I think munhu yeye guys usamsiye ndo mishanda nezo kanaka kwenda kwako kumberi ona zvatoita rasnika tine mamwe mayouth akufila kuti nini zvinezvi ana kusiyana nazvo handitika waku iwewe wakambosvika paextent iyo here kuti inini hangu zvemuzic zvachinoita zvikuti chii chinokusimbisa futi
kana uchinge wafunga zvakadaro. Ndakaita 150,000 million billion times. Yes, sir. Chida kuita mangu. Mhm. Akawandisa mda. Uchitry. Orwadza uchastay but unozoona futi kuti but haisi nyaya diki. Kana ndichitaura zvoroti pamwe vanhu unoona ngozongu oza hauzombotarisi kana pain yacho inoona kunge isingabatiki usingaunganidziki but haisi nyaya diki. Pairwadza zvakawanda mundara zvokatomboitova nemadhizi andakatombosiya tatotanga tochinja mari andanitaura kuti titore madhizi tatotanga toita mamoney change zvazviripo panguva waisa totomboti izvi zvitori nani ndikatosiya ndikatanga totora hembe una Tanzania mundara zvenguva totombosiya futi but unenge uchingoona kuti mangoma waisa plus unenge usina kufara usikaite dhiri futi raunonyatsofarira zoti pamwe pacho mangoma acho aikona uchitoshanda nevanhu vari kupisa vanhu vese vachiti takona but usina mari totopesa vanhu vari kuzizera kuti handina but isitaizogona kungopfeka waisa zvokutoti vanhu vazhinji vanenge vasingatoziva kuti hauna unongoti aiwa but vanhu ungangogona kupfeka futi mari aizozonyanya uzoshayika futi stereki hauzosaiziki unongonzi hayazi baba izvo unongoona kuti vanhu vanozongokurespecta wakutoiswa zvimwe zvinhu zvandakaona hangu especially mini vanhu vanoita zvemusic vanoita zveproduction maproducers I think wakange uri munhu wekuti unonga wakungoonekera pese pese unozopedza chaitanga chijairira chapedza chaitange ndoona kunge unoshaya unhu wewewo kuwanhu unopedzera kutenga unokujairira kana kuti sometimes ndoona amwe artist boom uyo kuma avenues chitori nani imoti yake netindi because chinoita kuti aite mari ufamous plus food celebrity unotouraya futi because inspiration imwe yacho inowanika nesituation yauri nhamo yeye ndo inotokutuma kuti uite simba kana kuti unyatsonyora zviri kuenderana neni saka ukabva futi ukanga wako uptown mastatement aritaurwa kugeto style chichichi hauchamabate fast kuti uchichagona futi kunetsa kuti ukabva futi mugeti futi unotadza futi kuziyo kana wakabuda futi nestyle iyi zvinhu zvako zvakakumisa kutoti zvakatouraya vanhu vakawanda saka hapana. Okay, so in the next 5 years totarisira kuti iwewe Rasnega one and only producer unenge wapapi? Semunhu unenge une tarisiro yako but Mwari ndo anodecide. Chanongowishawo futi ngowishawo zvakanaka for me manaki asi Mwari ndo anozongoita zvavanenge vakanyora because tungo experimenta life yakanyorwa kudhara experience ite yatongopinda nayo but isusu semunhu dunga munhu nongoshuvirawo zvakangonaka mukurarama handifana kudzokera kuzasi ndofana kuramba ndichienda. I think it's a good thing, it's a good idea. Even inini ndachandibata iziya kuti Mwari ndiwo anokwanisa kuti vanoziya because zvinhu zvakanyorwa kudhara ndopana pataita nhasi ka unozozvinamatirako chidai nekudai but zvakanyorwa nyaya apa I think kungoti Mwari maita chipo cheupenyu chamunotipa kana kuti chii zvekuti Mwari ndokukumbira Mwari vanoda life yakanaka vari kuzviziya because ndiye akati yakanyora kudhara kuti ndakakuziva chiri mudombo ramai mawedzi ari powerful baba ari powerful zvekutodaro. Okay, Rasnega, tine nyaya iri kunetsa munyika medu unoti munyika medu isacho all over the world nyaya yemadrugs. Nyaya yemadrugs ndofunga une vamwe vanhu vakatomboprodusa iwewe wainga uchiona kuti apa pane chipo apo but chipo chichi chikapedzisira chaenda through kubata ungati chii nezvinhu zvakafanana izvozvo because zvasheka right madrugs asbo but totozotenda futi kuti madrugs acho atimbori nawo anenge ari nani asi ukazonzwa neamwe anozoshandiswa nevamwe futi kutoti madrugs asbo zvokuti
unenge uchizvirwisa wega. kwese Mhm. kuzvirwisa kutofanike maartist waisa kuti pamwe pacho unenge uchirespectwa uchitova munhu ari beta but tunyanya kozi unoona anenge akukutonga madrugs iwayo. waiziva Alright. zvokuti akutokukanganisa vamwe vanenge vachiti kumarova kuti tirove mangoma but pane pamwe pekutoona kuti akutorohwa nechi madrugs acho achatoroima waiziva uchatoshandisa ndiro toda mashandisa but akutokushandisa waiziva but hazvisi bo semunhu wekuti unenge uchitorespect wafanira kunge uchiita sese zvinhu zvacho panoda kutogadziriswa waiziva kozi unoona zvinhu zvacho zvikutongosvika waiziva pakutoti vanhu vari kutorova madrugs because vari kumawana ari kumbowanikire sei anga asimboripo kwese kwangoitaka zvaaimboite ngunzi anga asingawaniki kozi vanhu vari kurova madrugs vaziva kuti ari kutengeswa apa ndosaka vari kurova madrugs ngabviswe ipapo toona kuti vanomatenga kupi. Plus chimwe chinhu chiri kuitika ndechekuti kune munhu anototanga atone mari yakawanda because madrugs anotengwa nemari ndizvozvo acho ari kutaurwa ati kuziva acho kunzi dombo ndo customer ati anogona kutodhura ndizvozvo but munhu ari kutotanga achiita zvinhu zvake as a youth atosimuka otosvika atosumuka obva atanga kurova dombo kusvikira akupfeka akusina patapata kozi unoona dhiri redombo rere munhu wese hapana munhu anonzi akamaster scene munhu wese ari kuzopenga isa notongorwa sini vari kumarova wakawanda but ungozonzi iye akachimasta but hatechitokuona tokurwara ndikuona nyika yedu tiri kutraya by all means especially kune mabhesi anodza kutengeswa zvinhu achingamatauri but ndikunoatsa kutozoona kuti vari kushanda vanhu vakawanda vari kusungwa especially vari kutotengesa kuti madrugs varikuita sei vanhu vari kutaura mudara kozi zvinozopa ipa pekutoti nemamoko ise nemamoko akutahura rinozongopenga rwara. Okay, fine. So, alright, pane like iko zvinozvi I think takuita kuti takuita tichipeta chirongo chedu kudaro. Like ndada kutaura kwauri kuti usiro mabeto edu kuti tomboti pane mwana mudiki ane 17 years kana kuti muyouth ane 17 years ane shuviro yekuti ndoita producer ndoda kudii angaite sei because kana tichitaura kuti 17 years pamwe tinotaura kuti form 5 kana kuti form 4 kana form 3 mwana ari kuenda kuchikoro but ane shungu yekuti ndoda kuzviita anozvifambisa sei? I'm glad kuti chinhu chakaita seinternet kana kuti social media chadhiri alright rekuti zvakungobatika but pane papa ndo pane nyaya dzese. Okay, first ndingoti munhu ngaatanga ada chinhu nemwoyo passion yanambotaura but maresearches kozi munhu nemunhu ane maitiro akaita zvinhu ende hazvirevo kuti ukaita saoskid ndokuti usvike unogona usatosvika. Saka nyaya yezi yekuti kana munhu akahwina anotange akapenga stereki kana kuti inyasha dzimwe dzacho haufanira kuzouya ubva utanga kudadira vanhu kuti mutange makadhakwa mwari akakudzira pane mumwe anotongodai nodai ubva atohwina variko vanhu vakadaro mudaro angangoti 1 2 3 masongs aibva atoitaura kuita vamwe wakarova kungomosvika watozotanga kuti uyu akambenge ari backing vocalist anhingi akambenge achitamba achidai kudai kuzosvika azoitira mo saka pamwe pacho iwe unofanira kungozvizira iwewe life yacho ichangonge iri yako ise une maitiro uchatozviita zvokuti iwe ufanira kutongoti zvinhu zvakaita sesocial media ndo zvimwe zvichatongozogaidhawo chichiyo ndo paneswa zvinhu zvese vanhu vanogona usazonyanyisa in detail but ndo chinhu chiri padhuze newe chinokwanisa kukudzidzisa kuti uzoti unouya kwandiri inini ndinogona kunosvikira ndiri busy handizokwanisa kukubuditsira twese saka iyo rasinika kutaura kuti mayouth zvinhu zvingoripo ndezvekuti endai pasocial internet ndokwanisa kudzidza zvisina kuti ningirene kune malive sessions ndaroza une zvimwe zvokuti unoona zvinoitika pepe ena achitaura kuti munhu nemunhu ane maitiro pane mamwe makuti like zvekwedu isusu music kuna nhingi ane maitiro ake kutoti anototi paanobuditsa pachannel pake achiti ndiri kumixa song anotoshandisa different zvinhu zvinosiyaniswa uye zviri but pamwe zvinogona kunge
zvingori nemeaning yakafanana but zviri different instruments or maways aiza. Chaufanira kuziva kuti chandiri kuita apa ndiri kuita chii ende ndiri kuchiitirei ende chinokwanisa kuitwa nechakati chakati nechakati. Usa kune bands bhima nechini chasi the same. Saka unongotsvaga yauri kuda but zvinoizvo zviripo paindaneti zvokuti iwe unotozongobatanidza uona kuti aiwa nyaya dzacho dziri apa nepapa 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 but chinowana because amaproducer unoona kuti ukada kunyanyoenda ita izvozvo zvokuti unoti pana producer anenge ngoma ndeibuda mbodai unoona kusvika ikoko ukadadirwa zvokuti unogona kuzvovenga ngoma zvakatoitika kakawanda zvokuti chaitokwira mabhazi kana makombi uchiti daunondauna usvika ikoko maitiro wacho aiita uzotanga uzonzi waswera zuva rese wakamiswa panze. Saka zvino zvokuti unotozoona kuti rega nditongoita ndiri kutoita paizaiza kuzi kuti kwira bhazi uda kudzoka kwekwe futi but I think yakaita lesson kwauri zvokuti iko nezviwewe haukwanise kumisa munhu kure wavo ndizvo kure long nokuti abva kwakati kwakumisa wakadzidza kuti no handifanira kuita sei wadatozvizadzisa pamwe kune mamwe maproducers iwayo wacho waifambira uchinodi iko nezvi pamwe zvatotanga nemazita kana uchibatiunoona waigona zvokuti unotorwadzisa wakatonza kuti aisa zvakapera wakati unoona waigona mumwangu hatidi kutombonyeta hatifaniri kupera kwavo but tinoona kuti zvinozombopera life haidi kuita sei kuita grid nezvinhu nice. Asi unotoona pamwe wachitoita grid pasana saka mayouth aya mazuva ano ameno anokwanisa kushandisa laptop anokwanisa kushandisa phone mazuva ano malaptop mafoni angu handisi kunyatsoziva but kozi kune vamwe madj kandotomboona pamalive matiktok chitorova nefoni but zvinenge zvisiri professional zvekuzodaro even mari yacho inozonzi wariedzwa kubhadha unogona kubhadha but malaptop inoshandisa hangu desktop but ndakatoona kuti vanhu vazhinji malepasi ndoatoko ndozvinhu zvatongoko kalepasi kako chichichi kuzi lepasi yakanakira kuti crashe zvokumhanya inobackup chichi papo uchitongorova zvinhu zvako panenge kana uchitori ufanira kunyatsorowa mabhitsi kana sekuti unogadzira mabhitsi pane nguva yekuti unogona kuzoshaya utadza kuzoshaya nguva yekurova mabhitsi wagarwa mudhara zvokuti unenge uchitongorwira munhu bhiti iroro ndori achangoimba utobva utoenda nemumwe saka ukanga ukaita time sterek uchinyanya kugadzira plus ipractice yanenge uchitopiwa plus pane nguva yekuti uchangoti munhu achiti ndifarira iri ubva watoimupa iroro ndifarira iri akatoita kudhara zozongobhadhira kumbiri but zvofanira kutotanga watombozviita nhasi saka tikutaura kuti isusu wakagadzira reading rako munhu anogona kuya here nereading rake kana kunosiyana pamaprices daizosiyana saka munhu anenge ane reading rake ane price yake kuzoita umwe kuti ada kugadzirwa itorichimaketa price anongoya kusera uda kuti aiwa Rasnik ari kutaura kuti ari free pakuti guys munouya kuseri I think ndichazokupai mari yese inotenga ndiye uyu Rasnik ndiye akamhanya naThanda Magata kana kuti ari kumhanya naThanda Magata pakugadzira zvinhu ndiye mwe producer ari kuchimhanya zvamhanya saka ameno tine mashoko mairi matatu angodosirawo makwanza ako iwewe inongoti Mwari akanaka kuzhinji chekutanga ndobva ndati afollow your heart but unofanira kupfugamwa zvakanyanyisa sakanga neMwari pamadhiri unoona inini ndisingade kunyepera makomo mudhara takarara makomo zvisingataurwi zvokuti vanhu vanozhinji vaisatoziziva futi kuti tori makomo zvokuti kwatoudza vanhu vanototi aiwa tibvi but Mwari taimuziva zvisingaite ndito anotooneka Mwari tu samiri ramba wadzvanya usamiswe kana nekuti anzi unobva kupi kana kuti unoita sei zvo zvese zvinotongoitika hapana munhu akazombonyanyoluza zvinhu zvacho chizongotoshata kuti naKing Alfred General Oliver Slaughter G Boss Gaga Abuja Sky netimu rangu rese ndo vanhu andidi nawo ndiri
une sasa producer so pane mapichinzi anozita kuti uya takutopeta ekuti kamasiya iwayo vanhu vanenge vari curious uda kuziva kuti chii. Alright, fine. Iwe as a producer unokwanisa kutoita DJ futi. Unokwanisa kutobata ma-turntable. Nditori DJ wana maloti. Okay. Ndiwe DJ wawo. Okay. Saka like kwese kwanoenda like wanda pakati like unotonge uchitoenda. Nechtoripo. Alright, saka watonza udaenda pakati ndozo akatsetsa kuti music manje yakuchibhadhara. Ndozvo ndakutaura kuti kupinza ndege. Usadaro. Aiwa, it's like zinongoda shungu. Shungu ndo dzakanyanya. Munhu aiwa neshungu dzokuti unotombo pai tochema chaiko pakati peusiku kuti boys zvisabude here. Kuzvino vamwe vanotonenge watokupfuurira panguva uri mumashuwa. Hazisi nyaya diki. What I can tell you, my brother, even wakakuvadzisa, even waitanga usingabude uvare, ndozvo zvinoita kuti zvinhu zvako zvese kuti zviite sei zviri mberi. But iwe wakazitenga uita kana uluka kachi aiwa maya muratidze adzidze aizoitowa. But mfisi inde mbuka kono riko nezona kutozikanwa apedza kupira ndege Be nice. It's because of nice. Iwe unofanira ungori nice pazvinhu zvako aiziya. Saka ndozvo nokukurudziro muyuthi wangu uri muyuthi wangu aiziya. Saka ona chakanyanya kukosha tawandiitira nhasi. I thank you for coming, my brother. Do appreciate. I know kuti zvinowanika zvakazodai unongori busy wo, but wauya nemwoyo wako pasina kuti chii. Ona kuti chinhu ichi takachitanga tadonita tachitanga kutoya kusomokawo unoza mune mari dzakawanda dzinochikura but iwe inini nditori artist pandiko but saka ndakatsvago hama dzangu kuti hama dzangu yemutesei yemutisapoti chinhu chiite sei ende kumberi hatitaura hedu nemazita unozonza vamwe vachitaura kuti inini ndikufanira kudai dzakadai ndikuda dzakadai but pabhou ende vanhu ivo vatingo vataura nemazita because vachazodzoka you see. Saka pamwe pacho wakasabatwa rafu awende kumberi zviriko. Saka I just want to thank you, my brother, for coming. Unoza zvinhu zvandinakidza handisina mbozvitarisira kuti ndichedu ndinasi ndinitona DJ wana malongende undiudzirawo timu rere kuti ndikurida. In fact timu rako rese iroro kutorida richiuya kuti risapoti chinhu ndechemayouth chibaba. Try to plug and plug in. You're trying to connect. Exactly. It's about gesi pamuiri mnara. Waiziya ndozo ndikushira kungoita. That's why wanoda kuti nzvimbo yamuningina wangu mbotaurawo something wafana vamwe vari kufungidzira pamwe zviitike zvikuita sei wauzvione zvikuita sei zvikuitika but life haingotange yati nhasi wataura history yawataura zvakawo zvimupingaidzo whatever zvakaitika kuti usvike pawasvika nhasi. It wasn't easy to be a DJ wana team rere riri kutopisa zvamamanje. Saka I just want to thank you, my brother. Thanks for coming. I appreciate. Waiziya isa ndokumburo usati waenda ndokuda kwama social windows ako kuti ivo vanokutsvaga papi mageto youth vanokutsvaga papi nhasi damboona mukoma Rasniga vanokufundira papi. Handiti muchazobudisa mukaka muchazobudisa maspelling ndo pamucha but it's Rasniga the producer. Yes, Facebook Rasniga the producer. Yes. TikTok Rasniga the producer. Okay. YouTube Rasniga the producer. Right. OPC boys ngoma ndo kwangu number is 0776 72 55 20. Aiwa ona tichimo wandidadisa handikunyatsa kugona kuti Yesu yatouya ramba une humble. Makawanda maproducers ndozviziva but kune vamwe vanototaurawo vanotaura but havazivi kuti aiwa Mwari ndiwe munhu wese. But isusu hatina problem nawo toramba tichitotowanyengerera bosipwara. Waiziya saka guys please support the thing. Ona plug me try kuti zvinhu zviende kumberi guys. Try kuti zvinhu zviende kumberi magito youth awane chekuita. Nhasi ndandina Rasniga my youth achibaba. Rasniga yes I. Kunga mangonzwa kuti ari kutaura zvinhu zvinonatsa kunzwisisika uye ameno kana pane pamwe paunenge watodza kunzwa ya problem unofona Niga. Yes I. Thank you wasukuru wanianda. Thank you.